Yeah. New name. That was the Baba story. About the story. Like about those things I'm better there. And this was a mirror. Pura Bantuan story. I said, I'm too good, does it? It's a mirror. I said, I was taking a room. Zorara na momo sto delicana. Ya sto sana mumu. So what's up? New thing. Welcome to the movement. Nice. You know the nguruwe. Pork. Do start. Yunzi makuruani. Makuruani. Makule. All right. Makulele. Kazonero chakafuna ni wiki yangu. Zukutodana. Amecha. Takanata mbozidoma. Sakanda pura dance. Hello. Baby. Chakafuna ni bvudzi rangu. Amecha. Nikamdoni. Yebo, tikupura dance. Makuruani. Nasi ndio watinorara nawo. Tabasa. Oh baby. Ngende. Ivhudzere. Yes. Yeah man. Ivhudzi ni marudzi. Rakura. Awani. Ready for work here. Yeah, wazvo zvatu zveizozia. Ngowezia. Mishatinga kawezia plus new hairstyle. New car. New zvese. Happy birthday, PJ. So nasi tukuita birthday setup for PJ. Ndakambotenderera ndichitsvaga maquotation was ndaida someone anondiitira kadheko setup kebirthday remwana. Ndobva ndaudzwa unzi chi $300. $300 ndisati ndaisa masnacks just machairs neizvozvi. This card yandakawana vane masets aya anoita $30. Nasiyana anenge ari themed. This one they are baby boss and it. Iyo ye $30 it saves 10 kids. Nezvese iyoyi. Izvozvo zvandaita zvingazviita ndega and it's just for $30. Pa $30 papa pandopandawana ma plates, pane tuma plates, pane tuma serviettes, pane izvi zvekutambisa. Zvevana izvi. Then chesa ma popcorn tobvataisa omo andichachigadzira. Drink ravo, ma straw, ma balloon mune 18 aya ma rubber balloon. Then in pinata ipisa ma sweets, then ma foil balloons aya. Saka zvese zvaunongoshandisa zvine one theme. Isusu tachoose boss baby, but they have a lot of different packs. Vana Barbie, kana mwana wachifarira ma mermaid, zvese izvozvo. And of course they give you tuma themed packs so to trepa timazuva kana mwana wako aine birthday ndiano gift aka saka tuma gift bags so kuti munongoisawo masnacks. So zvandafarira panapa ndezvekuti I'm doing something chiri within my budget and I'm also doing something for mwana wangu. I'm not running around mutown because ndakamboenda futi unowana mamwe maballoon apa zvimwe zvonzi hatina saka apa I just got a complete pack ine zvese izvozvi for just $30. Inenge yakaita so unoona munhu zvese zvauri kuona apa zviri kubuda mupeki iyoyi. So you just choose character inofarira mwana wako. If it's Barbie zvinenge zvingoriwo zvaBarbie. It's just because we are choosing boss baby zvinenge zvina boss baby. So now let's see kuti birthday boy anoti ari kufara here. PJ surprise. Wait. Surprise. Wow. Happy birthday to you. You like it? Yeah. It's beautiful. It's a folk. It's nice. Yeah. Happy birthday. Happy birthday to PJ. Another one.
Welcome. Amatuki king. Hangi Isabel. Kaka. Isabel. Ndazotenga pepo. Ndangoti since ndawana chance nditenge pepo. Inonzi walker. Ndandoona kuti amuka here mwana Ngende atambise toy yake nyowani. Kakafa nehope kane hasha dzekubayiwa majekiseni. Ndikubva unokatarisa bebe kakarara. Ende brema yake ndakuiendesa uko kurumu kwake uko anomuka achitambisa takarara. Iendese chienda nayo. Watarinzani ndakangana Isabel and nasi ndiye wandorara naye pasaiti. Isabel ndiye wandorara naye nasi. Aisha